Watikuita zvekare pano paHatirare 263 pano pachinenge ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel yokusubscribe mahara wotena on the notification bell. Ndichikutendai zvikuru nesupport yamuri kuratidza nerudo rwamuri kuratidza paHatirare 263. Malikes enyu akanyanya kutikoshera zvikuru, zvakanyanya kukosha zvikuru, ende ndiri kuona macomments enyu ari kuramba achindipawo power yekuti ndikasike kutsvaga maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Sekuziva kwamunozviita vakafollowa paHatirare 263. Kana usati wafollowa chibva wafollowa tijoinani pafamily inoi tiri one family seHatirare 263. Sekuziva kwamunozviita, inini ndakapiwa chinhu nemunhu akati ndibatsirowo ndiri padambudziko. Pana sawira akandibata akandipa audio achiti inini ndakarombeswa ndisingazive. Atori panapa paHatirare 263. Ataura ndakarombeswa ndisingazive. So maupdates aya ndava ndakamabatanidza sekutaura kwandaita. Ndichakuisirai audio yemunhu iye ataura kuti akarombeswa asingazive ende namba dzake azotaura kupera kweaudio. Ndikuitira kupa vamwe chenjedzo yekuti ziva zvinhu zvekutambira, ziva zvinhu zvekutora kubva kune vamwe vanhu ende hunge uchiziva munhu wacho. Munhu iye atori panapa paHatirare 263. Ende imwe next update update yemwana akaba mota yemubereki wake. Last update ndichapedzera neupdate yaRobert Mugabe Jr. ndo last update yandichakuisirai nekuti kana wakuona iyoyo wakutobva paYouTube, unenge wakubva, unenge watopedza, ndo yandichapedzera kukuitirai. Asi panapa regai ndimbotaura nyaya yeaccident. Ndozotaura uyo akaromba asingazive. Ndichatoisairi audio monzwa ega achitaura. So zvisinei pane mukomana iye akaba mota, vana ndatidzikamei. Tiri kuziva kuti tiri paholiday makavhara zvikoro asi ndatidzikamei. Mukomana uyu akaba mota yemubereki wake. After aba mota yemubereki wake achifamba nayo kuchitungwiza pabridge paipa panopesana maroads. Kana wakamboenda kuchitungwiza, imwe ichienda nemakoni epakati, imwe ichienda nemakoni ekunze, zvakasvika zvichiita head on ipapo sprinter nemota yemwana uyu. Mwana uyu akakuvara zvakaipisisa, kutaura kunoko ari muchipatara, nevamwe vanhu vanga vari musprinter vakakuvara, kutaura kunoko vari muchipatara. Achingoti get well soon kwavari. Zvada kuita munguva inoida kuti muone video iri. Wapedza utaura zvaunofika mucomment section. Ndova ndadzoka ndichikuisirai audio yewe kurombeswa asingazive kuti ari kurombeswa. Kuyabuda nepapo. Ayo yo motikari yedhoni kayoita pamotikari. Kuna kuona hama yako kaipa, unosiya hama wako. Uyo mota waiti mune mukadzi akadai. Mota waiti ari kuchkorerwa sito kumashuro kune mukadzi akadai. Driver asi waiti wero ari pasi. Uyu driver kumberi uyu akagara pasi. Uyo munhu uyo mota yewaiti uyo ane redhi yakati ziwi anenge akora pasi. Anopfaka nyika angari moto ipi yewaiti but angari kumashure. Angari kumberi kumashure angari kumashure. Next update again ndibve ndapinda panye murume akarombeswa asingazive. Da kuti muzvinzwire mega. Handitoda kuwedzeredza asi da kutapudza. Ndatinzwe audio. Ndofunga wazvinzwira. Ndatitambirei zvinhu zvatinoziva. Vamwe vanhu vakutotya kubatsira vanhu nekuti vanenge vachitya kuti andozorombeswa, ndozoitirwa zvakadai, ndinobirwa. Vana veZimbabwe ndativei nemoyo une rudo. Vamwe vanhu vari kutakudzwa mutoro vasingazive kuti apa ndikutakudzwa mutoro, ndikutakudzwa zvinhu zvasingadi. Ndizvo zvikuitika munyika yedu yeZimbabwe. Timchweshe kuri sei vakomana, zviri sei mabasa enyu nemhuri dzenyu? Kunoko varume gore raramba kupera zvakanaka. Gore harina kupera zvakanaka varume. Ndasangana nerimwe dambudziko rakakura chaizvo. Zvakaitika ndezvokuti last week iyoyo musi wa 28 November
ndaienda kuBechnaf, paBechnaf bridge paya ndopandaienda. So ndakabuda ndichipinda mutauni ndichida kuzoshandisa Mutare road iya. So ndichingodarika pana 4th paya panomira vanhu kavanotsvaga malift chichi paya. Saka ndakangoti ndoda vanhu vaviri vanoenda kupi kwaMutare, ndo vaikwanisa kukwana mota. Ndo pakabva papinda vanhu vaviri, mumwe wacho akati ndosarira kwaRusape, akati apinda. Mumwe mudharaunda ndofati ndoenda paBechnaf ipapo, asi ndoda kuzopfuurira kuenda Chipinge. Ndakati apindai munosarira mberi kana makasununguka. Vakabva vapinda mota vanhu vaviri vaya. Ndaitovawo nemhuri yangu yandaiva nayo ipapo. Takatofamba zvakanaka kusvika tasvika maRusape, ndo pakabva pazosara taitongotaurawo heduwo nyaya dzekungotiwo upenyu hwakamira sei vanhu tichitongonakidzwa. Hatina kutomboplaya music because vanhu vacho vaitotaridza kuti very good pakutaura havo. So tasiyawo maRusape muya, handina kukwidza mumwe munhu, takangosara ndina baba vaiwana. He was of around maybe kuma50s or early 60s makore avo, matarisiro andakavaita. Ndobva tafamba paya. So takataura nyaya dzakawanda dzeupenyu, vachitaurawo haisitogara kuChipinge, tinoita zvokurima mabhanana, tinozodai tichidai. Ndakabva ndavaudzawo divi rangu, ndakati ndinoshanda uku, ndinodai dai. Zvakati zvakanaka. Takafamba zvakanaka, we had a nice journey. Ndobva tatosvika maMutare muya. maMutare ndakatenga mabhanana, ndobva tatovapa ivo, ndobva vatoramba mabhanana. Vakati ina handikambodyi mabhanana akadai madiki aya, kwedu tinotorima akadini akakura kudarika aya, ndichakupai, ndichakutumirai kana ndasvika kumba. Asi mati munogara kuHarare. Ndakati hongu. Zvakanzi ndinongokuisirai pabhasi, ndinokuisirai vanangu mudye mabhanana chaiwo. Aya emunomaya anenge akadai dai. Vakataurawo zvakawanda. Ndobva tafamba paya, dzamara tasvika paBechnaf paya. Ndakati baba ini ndasvika panapa, ndo pandanchiuya. Zvakanzi waita hako mwanangu, ini ndodzikirai papapa, ndochimirira mabhazi kana makombi anoenda kuChipinge. Ndobva takaparadzana. Saka vakabva vatora nhamba dzangu, vakati mwana tipe nhamba dzako. Ndobva ndavapa paya, isu tazosarawo paya, ivo vaenda havo. So musi wa30, just 2 days, vakafona zvakanzi yesi mwana wakasara zvakanaka here. Ndakati ndiri nani baba, mheno makafamba zvakanaka here. Zvakanzi aiwa kuno kutakasimba chaizvo. Uchiri paBechnaf here kana kuti wakadzokera? Ndakati ndaitodzokera musi iwoya, ndaiva ndangouya kuzoona nekusiya zvimwe zvinhu zvandaida paya, ndakatodzokera ndava kuHarare. Zvakanzi alright, pakanaka. Saka nhasi kumanheru ndichanobatisa pasuro yako pabhasi, nekuti mabhasi ekuno anobuda kuseni kuma4 handizokwanisi kuabata. Ndobva ndangoti maita basa baba. Zvakanzi ndichakuudza mutyairi wandirenga ndapa zvinhu, ndokupa nenhamba dzake. Ndakati maita ini baba, tinotenda, tonogamuchira. Kwamuka kuseni kwacho kuya, ndoone meseji yaiswa pafoni nababa vaya, ine zita radhiraivha nenhamba dzebhasi yaiva Interafrica. Ndaenda pambari paya, ndasvika ndagarira paya, ndoone ndaenda kuna dhiraivha ndakati mune zvinhuwo zvamapiwa kuChipinge, kadhibhokisi, hanzi mabhanana. Zvakanzi zviriko kumasure. Kwaenda kuya dhiraivha uya avhura bhuti, ndobva andipa kadhibhokisi ranga rakatokura rakazara nemabhanana kadhibhokisi iroro. Saka pakadhibhokisi pacho paiva neimwe keji yanga iripo, yanga ine huku, yanga yagadzigwa newaya, yaiva nehuku 1 sheche yebrown yanga iri pakeji. Saka ranga keji racho ranga rakanoita zvokuti unoborerwa futi pakadhibhokisi, kubatanidzwa nekadhibhokisi kudai rakasungwa. Ndobva ndatoti kuna dhiraivha ndakati ko iyi huku iyi ndeyani? Zvakanzi zvese tazvipiwa zvakadai, hausiona zvakasungirirwa pamwe chete here, tatongozvipiwa zvakadai. Ndakati ndobva ndatora zvinhu zviya ndaisa mumota, ndasvika kumba ndaisa mabhanana uku, tatotanga hedu kudya mabhanana paya. Ndobva ndafona paya, ndakati reka ndifone nditese titende paya. Ndakati baba maita basa, mabhanana asvika, vazukuru venyu vari kufara, vari kutodya mabhanana ende anonaka chaizvo. Zvakanzi unogotendei mwanangu? Ndakati ko huku yandaona. Zvakanzi right, ndati mudyewo nyama dzehuku yedu yechibhoyi, imi majaira kudya mabhuroira kumataundi. So vazukuru vangu ngavambodyawo nyama iyoyo, asi usaiuraya hako nhasi huku iyoyo kana mangwana, nekuti kuno yanga ichitokanda mazai. Saka ukaisiya 4-5 days inogona kutombokanda mamwe mazai, mukatodya zvenyu. Usaiuraya nhasi. Imbosiya vazukuru vangu vadini, vamboiona. Ndoziva kuti nzvimbo dzovangu dzakamanikana dzokuichengetera kupi kuHarare ikoko, asi muchikeji mairi imomo inotogara zvakanaka chaizvo, muchingoiisira upfu chete ichiita ichidya hayo. Usaiuraya hako nhasi. Tomashoko avo akazotaura ekupedzisira kuti usaiuraya hako nhasi. Ndo ndati alright, maita basa baba. Saka ndakabva ndaiisa muspare room medu,
ndobva ndangoikandira zviupfu paya tatusiyana nazvo. Mabhanana mamwe tatoisa mufiriji tadya, mamwe mabhanana anga akatowandisa zvokuti mamwe acho takatozoarasa nekuda kwezvakazoitika pamberi. So mangwana acho kuseni ndakamuka ndakati arika ndikline murumu sezvo marara huku yanonanga yaitira madororo pese pese pamukeji momwe anenge aenda pasi, sezvo keji yacho yanga isina kuvharwa pasi paya. Ndichinopinda muya ndotarisa mukeji ndikuona mane huku 2 dzakafanana sheche. Zvakandikatyamadza. Ndobva ndasvedza mukadzi ndikati uya uone. Nezuro patakauya nehuku takatadza kuona here kuti huku idzi 2 kana kuchiwa. Zvakanzi huku iyi yaiva 1. Ndikati ndakaona huku 1 kuimwe yabvepi. Ndobva ndatora foni ndobva ndafonera baba vaya. Saka ndingovafonera ndakangoti baba mamuka sei? Ndamuka mwana ari kunaka here mabhanana? Ndozvavakatanga kundibvunza. Ndakati hongu mabhanana ari kunaka baba. Ko huku iyi, pandikangoti ko huku iyi vakabva vatokata foni. Unoona? Kuzoedza kufona foni iyi haichaiti through kusvika nanhasi. Kubva musi wa30 up to now, nhasi musi wa5 December pandiri kuita. Mumba mane huku 6. Every day muchimuka muchiwedzera huku 1. Huku 1, huku 1. Same color dzingori sheshe dzese dzakadaro. So pari zvino inini ndapererwa mufunge. Ndapererwa kwete zvokumbofungidzira. Saka ndatoti kumukadzi nevana hapana achapinda murumu izvi. Tisiye yakadaro, kana chikafu chiya chatakakanda musi wekutanga izvozvo hatinana kuzombodzera chimwe kana kudini. So nhamba dzababa ivava hadzichaiti kumba kwavanhu kuzivi. Ndakangonzwa kuti vanogara kupi? Kuchipinge. Ndakapesana navo paPetinafu Bridge paya. Ndomamiriro azvakaita. Handizivi kuti ndobatsirika sei vanhu vashi. Anyone anokwanisa kundipawo rubatsiro ngandibate panhamba idzodzi. Ndo nhamba dzangu 0775 185 989. Handina kana rimwe mamwe mafungiro andichaita kubva pari zvino. Ndatongopererwa. Ndiri kushaya kuti ndobatsirika sei. Kana pane vanozvizivawo kana vakambosangana nazvo kana vane mamwe mafungiro ndibatsireiwo please. Ndinotenda. Last update ndakutaura nyaya yaRobert Mugabe Jr. Mukomana uyu nezuro aipisa ende pane mukomana umwe shamwari yake yaitamba nayo akaenda muchipatara nekuda kwaRobert Mugabe Jr. after amurova nebhodhoro mumakumbo kutosvika pakugara pawheelchair kuenda kuchipatara. Video iroro takariposta futi panapa paHatari 263. I think riri pechi3 kubva pane video rinori uchidzika. Kana usati wariona dzika unoriona. Tiregere kuti paitike chinhu toregera kuposta. So iye Robert Mugabe Jr. akazonyora posta achiti hakuna munhu asingatadze, hakuna mutsvene ende hakuna munhu asingatadze, but pane video rake rakalika achiita zvevanhu vakuru nevakadzi tu. So kana uri kuda kuona video iri haribvumirwe kunzi riiswe pano paYouTube, tinovharisirwa akaunti yedu. Video iri ndibate kuWhatsApp ndikukandire video iri. Namba dzangu ndo dziri kubuda paskrini apapa. Uya kuWhatsApp uone video kana uri kuda kuriona. Muwe nezuva rakanaka. Much love.